But you're soon tired. Sa don't die also. No, you are still back. Don't die. It's a number. I'm not sure. Though in the first round, you are first round. Taurangu, Magrovos, what Zita, he can have to do this. Shadow camera during your two dress. Packet round, no subside. Kuno. That's it. Your bathroom do in Shirea for the people. She they also do will cut her when she far. I'm not sure. Today, Safaran, bathroom she says guys for the people. Saka tambota kambukuradza video ekwazi kuti kwatinogezera nebhaketi zogezera nethe way yatinoenda kunogezera. Saka apa pandinotora hembe dzangu ndinogadzigarisa mumota leo kudaio azokuradza futi another video yepakakuraradzana ndinadhani. Saka ndomaitiba ndodhishira vanogezera vanosukira iyi vane mabhodho 2 iri ndo rimwe bhodho iri risina mubato iri ronesa kutobikira mune rimwe bhodho iri ndo rimwe bhodho rechipiri atakabikira mamiri then inini ndogezera umu saka chitogeza arigezi riri straight unoekera unorisa nedivi andiri kuradza kwatinogezera vacho naikude mvura yekuekera iri sei iyi kugeza iripi right uku ndokubhathroom atinoenda ineyi ndo bathroom ndogezera munomu ndoma ndogezera munomu kana kuti even masikati vanhu ndoma vanogezera munomu ouya apa ichi ndo chimeti chacho vanotsika ichi saka ichi chidombo ichi ndo chinenge chakajega kudai so unorijega rijega redivi iri andinoona kuti rakanangwanangwa kwese uku so unobva warijega wakaita rikandikukuradzai kutekera iriri toilet yangu ndo iyi then fullbath yangu iyo nderi hembe dzangu kazhinji kachoni dzandida kupfeka ndoya ndodzidaiwo so iro igumbeze roda kutoiswa pakuvhara timaekera vari kuvhara inangu ndowanzodaisa dombo because the other day paiva nemhepo ndakaekera rinodonha saka gumbeze riro manje ndozvanizoda kuzati raonesa ipapa maekera ndo ravanozofuka futi vanozviona ininiwo ndoyandoda hembe dzangu apapo ndopandinoisa ndo life yedu yekumusha kwatinoenda kumaprojects guys. Saka I feel so excited because at the end of the day ndichasokuradze kuti munhu watiri kuitira project ukurarama sei uye isusu tiri kurarama life yake pakapera project inoika I feel like ndofanira kumbozorora because yo inei yakatigwadza and the experience yese yaunofanira kufunga pamagariro nekwakuita yose ndakainzwa. Saka nhasi nendine shoti rangu iri ndakusati mamboriona shoti rekare kare ndakarifungawo gwendogona kuti ndakambonotokolosa. Saka apa ndo pandinoisa panapa hembe dzangu kachida kugeza so that inini handizona naviri kudaiwo because handinozvona kuti kana ndikageza buda pazvioni kana ndichigeza kuti ndine ndichionekwa enda kuri gadzira zviona manje. Saka unoona kuti ini kana ndichigeza muno ndichionekwa ndakadaiwo. Saka zvandinoita manje uya kusaidi kudhuze muno ndikati ndiri munomu handiti munhu ndichitomuona po chiti kome saka ndiwanza kuti kana ndichigezera munomu ndine chigubhu changu chemvura
ndikati imwe ndikakwesha ndorasa mvura, ndikakwesha ndorasa mvura, ndikasanyikira liquid yangu mukati memagrovhos angu ndokwesha ndorasa kusvika ndapedza ndichisukurudza so hozi bhaketi iri hariisi mvura yakawanda mumozviona manje. That's our bucket. Hatitombopinde kuda kuti iyi miswe inotoekera ine ichivhinza saka wakadaiwo so saka inini manje ndechida kuti kana ndikapedza ka ndodaiwo so ndikapedza kugeza ndosvasvavira ndakadaiwo ndikaisa uku manje handizonyatso kudaiwo ndoida kutosimuka kudaiwo soko manje ndoida kutoona munhu ari pashi apa achitofamba saka ndoida kuti handiri mudhuze kudai ndosvasvavira ndotanga kupfeka ndakachidaiwo so kupfeka ndakakotama guys. Kaupenyu akakakidza guys. We're almost there guys. Yeah, it was a long journey but it was worth it at the end of the day. Saka ndo ichi chisaka ichi ndofunga pane mwari kutogeza nacho handisoti ndiana kukwesha muviri wake nacho. Chisaka chakatosimba kupfuura ekera kupfuura magrovhos edu magrovhos anga ndini. I love pink at the end of the day. Mvura yaramba kutouya irapo saka ndovanenge ari magrovhos voti kwesh kumusha ikoko tinenge tinawo magrovhos uyu anoshandisa chisaga uyu saka even chisaga chinokwesha zvakanaka amozviona chiti magrovhos ako wash handizombokuradza yangu vhese kadiekera chigesi tosokukuradza ndatopedza tototaka ichikwesha nemagrovhos ndichikwesha waona manje saka pandinopedza ka manaiti dzese angu nechizambia ichi chizambia ichi ndoita ndoshandisa pakuvhara dhoo handimozviona saka ndinoona ngoti kandangomuka ndobva ndaita sei ndobva ndaikerera kutaridza mvura yacho Nobody. Soon, darling. Saka unodaiwo soko dai handiri bhaketi chokucheresa ndodai ira namubate anozviona ndo inenge iri first round iyi inenge iri first round tauro rangu magrovhos kwangu wati zvitsva iyi kana zvatobuda zvizvi zvisharo kamera yacho inenge yatodrasa bhaketi rangu ndosa kusaidi kunoko handiti ndoba ndoisa that's it ndo bathroom yedu in Chireya for the people chidaiwo so ndigokatira zvako ndichivhara anozviona zvavharana bathroom yedu yadi yatoita